Sexy kana ichi msana kula uchange Pamela wewe. Tete bota. Saka vanoda kuziva ndi. Asi nini pachangu ndiri mukadzi akaita semi. Ndinokwanisa here kutsanangurira munhu wese Zimbabwe wese kuti tinozodai kana mazamo zvoita sei. Kuvhunzwa bota zvatu personally. You see. Saka kune zvimwe zvinhu zvisingaiti kubvunza but ndinotoziva kuti vanhu vakawanda vanoda kubvunza izvozvo. Akatotambura nequestion yo mupfungwa dzake mucomment section mumu but akatoita matopindurwa asati mabvunza. Ndikwanise kuti ndimupindure mubvunzo iwoyo and haupindurwe nemunhu akarerwa navabereki vari normal. Anawo kunyangwa kubhawaka. Handina. Asi kana wakadana nejoki inotanga kutovhurika kuti tozodai ina handiti izvozvo. Zvamunoziva ndizvozvo kana mukati hatiite ndizvozvo kana mukati noita ndizvozvo. I know kuti mumusoro menyu makazara madhongori zvamuda kubvunza but haupindurwe neni manje. Asi vanhu ngavabvunza kuti bonde rinoitwa sei asingazivi kuti bonde rinoitwa sei ndiani. Vanotobvunza. Handina mamoyo, how do you do? Sorry hako handina 5 cents. Kana wazobva waita sei. Alright, iwe mamoyo chandingangokudza ndechekuti platform ya Great Men noriziva. Uya umunyenge akura achidza kuti anoita sei. Nekupindura ipo. Vanongodhumanisa akazoiti zvamunongoita nemu. Hanzi makanyengwa kupi maigiri. Iye munhu ndiye achazoudza vamwe kuti anoita sei kwete inini. Inini ndiri mudzimai wake handitaure izvozvo. Vanongodhumanisa zviweti mungabvunza kuti bonde rinoitwa sei. Handi bonde rinodhumanisa zviweti. Vanongodhumanisa zviweti zvamunoita iveni. Saka vanhu ameno zvavanofunga so. Aiwa munotogona nekuzvipindurira. Kana ukarekodha handitika senge papapa handimona kuti we are discussing again. Munhu anorekodha this anotoisa sound yekuti nzanohurisa baba. You see? But antiwa matauriro atinenge taita sei atinenge taita iwayo murume antori noma wanotoita side chick is 100% correct. Anogona kusakuratidzira kuti anaye but anenge atori naye. Vana madzibaba edu achota vakadzi 3 I think ndakazvimeshena futi. Madzibaba edu akatozvara vamwe vana hobho vakazobuda musi wavakafa. Vachoita migrate men zvakaichokwadi. My father is disabled but my girlfriends vaitoita. Vamatozota mukadzi wechi2 ari disabled kudaro. Pari pasina nyaya dzekunzi dzinozoitwa mascreen recorder ava ndakudze baba vangu aivhura hombe chaiyo. Vari disabled kudaro akakurira kujaira sechiriko. Asi vaivhura hombe. Apasanya kuzozo dzinozoitwa mascreen record zvozinge vanozodama zvasvika kwavari ndakudza izvavaivhura baba vangu. Aiwa kana muda kuvhura hombe ndai munobereka imwe account yaisina zita remwana. Regedzai ndinochinja account. Dzikai munochinja account mwana imwe account isina zita remwana ndokuti zviite bo. Alright. Ndemobvisa account yenyu yandozivai. Kana madzoka mongoti ndadzoka.